Rwendiro rwekureini tive nemusha sevamwe vanava rwendiro rwekureini tive nemusha sevamwe vanava ndashingirira ndatengawo mota ndakakufara ndawana muyamuri ndashingirira ndavakaimba ndakakufara ndawana muyamuri. Makadi. Wakadi unoviwa. Shikanakai. Muchoka kwani? Munobva kupi? Munobva kupi? Parasebo. Kwara. Autombolewa nkani ndani. Ari kutungamira nawenyu ndiani? Bwera muchidako. Kufamba kwamaita anova mutungamiri wedare ndiani? Mukuru nkani. Mukuru wenawi ndiani? Baba. Kule isimero. Andi mwanyorisa zita. Ndiwepo. Ndiwe. Mwakama kwera mbumba teri kulera ti nkani yani lini bwino. Mukaona mafamba semuri saizvozvi zvinedudziro chete kuti nawenyu haina kumira zvakanaka. Yangana kalipo. Zvikareva kuti pane chiripo chapa kuti vanhu vafambe. Pana nkondo dzizinji zikuimika pambumba yanu iyi. Zvinenge zvakudurira kuti pane hondo dzakawanda dziripo mukati memhuri iyoyi. Nkondo sini bwino. Dzinova hondo dzisina kumira zvakanaka. Ngapate kuvanatsikana wana shimunatsi patanzira. Dzikabata kuvanasikana kana kuvanakomana zvakare hondo idzodzo dzinosanganisa kwese. Patanzira naimwepo agurumi. Zvichisanganisirawo neimiwo zvakare vakuru vacho. Muri pankondo koma. Muri pahondo zvakare Izini bwino. isina kumira zvakanaka. Ndayangana mabanja wana akuimika lini apa. Ndatarira ndikaona misha yevana haisi kumira. Palibesha bwino zvikimika. Hapana chakanaka chiri kumira zvakare. Ukaenda muwana ungaimiri bwino. Urwere zvakare muvana kuramba chingopesana. Tsoka mumbumba. Jambwa menyama mumuri. Mudabzviyangana mbo tikuchopona mukana mabzviyangana. Makambozvitsvakawo here kuti zviri kubva kupi kana kuti hamusati mazvitsvaka? Ndandazvitsvaka. Kundobzviyangana mbo basi. Saka maingozvitarisawo chete. Ndachingoti zvinopera. Iwepo kumbo kako munzwa kumbale akakurodzani ungadzvirodza mwaka. Iyewe kufunga kwako toti mutorwa here aikuroyai kana kuti ndimi pachenyu mafungiro ako? Tangofunga kuti ndiwe ukama. Zvakanakai. Unoreka tisudzure nkani. Asi nhasi unochirega eiti tambandudze nhau yacho. Nambodi mubisane kuyanganira vanangu vachifamilya kuyanganira kumbale imwe muchibvija mwekanga tichikomba. Regai kusvika panguva yekuzovanzana muchitsvaka vamwe vari kunze kana kutsvaka muve ukama iyeme muchizvidya moga sechimunye. Palibe mfiti yetu kuyangana mbali apo. Zvikanzi hapana muroi wati kutsvaka kana kuti watiri kuona wekunze. Ufiti ndikuyambira rupata iwepo munike chino. Uroi kana uchibatwa zvikana sekuru aiwa ndikutanga kutobata iye wechaiye muridzi wemhuri. Ndiwo kuyamba kupata ufiti. Ndiwo ndikutanga kubata uroi. Tamgirani. Nokuda kwei. Udatiputa weka udapita weka kayangana. Wakazvidenda kana wakazvitsvaga wega. Wakafamba wega unotsvaka nhau idzodzo. Wanyabesi. Kun'anga. Unzvidziya one. Nhau iyi uri kuiziva here kana kuti hauizive? Pane kun'anga kwandakaenda kwandakataura kuti ndakaenda nababa ndiri grade 7. Zvakangonotsanangurirwa baba ndichiri mwana mudiki. Asi ikoko hapana chandakapiwa. Iwepo mpano udapita pasipejuli? Iyewe panapa waenda pagirazi vatauna? Ndakaenda pagirazi. Sipejuli rakupata ibe? Girazi rakakubata harina? Girazi rakandibata. Ndopandaitaura paipai kuti ndandakasungwa maoko ndichijiswa ndichita kunge ndiri kupurupota ndichibaiwa nemunhenga
wakabatana nekatsoka kadiki kemwana ndichibaiwa neminhenga ndichibuda ropa. Pada kusishtiri ulipo sishtiri njoka wepo. Iyewe uchizoona uri pagirazi uchichiswa sodaro nyoka pagirazi apa wakaiona watauna? Ndakataura zvekare kuti ndakaona murume anga akagara pachera akabata tsvimbo haana kumuziva kuti ndewo. Tsvimbo idzodzo ndo dzaisanduka nyoka dzichidzika dzichikwira zvekare patsvimbo pai. Ndachiputa weka wepo lero unobva kunetsa. Nawi wakaitsvaga wega katoka zvidena wega asi nhasi zvakunetsa. Unofunika kukonzerwa wepo kuchosedwa ufiti patsogoro pako wepo. Unoda kutobatsirwa iyewe ukamurwa katobviswa mhepo yehuroyi pamberi pauso wako. Ne pankope yako. Kana pauso wako kana pafesi pako unofanira kubviswe. Ukalimbo bwino. Uraramewo zvakanaka. Kasara bwino nanza kwako. Ugarisara zvakanaka nevamwe. Nawe chikadu chamuchita ichi. Kwete mugariro wamuri kuita. Zvorini. Handizvo. Lero unokhala kuponepo. Iko zvinozvi tango ranyu ukhala mtengo wetu. Nhasi unorugara papi uyezve sei urugara musango ndomubvunza kubvunza. Pandogara pachechi. Ulepera kukhala kumwe. Ukunika kugara pamba. Inyaya dzekutsanya ndo dzakaita kuti ndigare pachechi. Ukhala pagresha. Ugara pachechi. Pasipejo pagresha unosishtiro ne. Ipo pagirazi wakaenda pagirazi apa ukazvionawo here wakagara pachechi pako pachipako? Hongo. Ndaiona paibuda banya kureva kuti imba yekuhwanda mvura. Imba iyi mumwe wakaudzwa nezvayo kuti avake saka taingobatsirana. Uye ndaiona zvekare ndopandaiona ndichibatwa ndichisungwa maoko ipapo. Ndichizoonekwa zvekare ndichikwira bere ndiripo ipapo. Ndichizoona zvekare shumba dzichirwisa mapere yacho mukabanya imomo nepadivi pamwe pasaidi nechekumabvazuva. Ndozvandaiona izvo. Kuyari makaya kwenjabwino njabwino. Saka izvozvo zvinodudzira kuti mushonga wako wakanaka here kana kuti wakaipa? Unenge wakaipa nokuti wazondipinza muroyi. Saka kuda kuti zvakaipa. Zvabva zvako zvikuoneka. Mbatya dzako dziri kupi? Pandakabva pandailoja ndakatora midziyo yangu yese ndikaendesa kwasisa. Mushure mekunge ndaita mwedzi miviri ndisina kubhadhara rent. Saka ndopandakazokumbira nzvimbo kuti chimbondichengetera izvi. Unamupasira chani? Wakamupa chii nechii uyu? Hembe ndingangoti hembe dzese. Majani. Chimwe chii? Kune tsvimbo dziriko asi tsvimbo idzi ndedzevamwe vakaenda South Africa wataipinda nawo kereke ipapo. Saka waiti vanodzoka umwe wacho ari kudzoka muna December. Saka ndikangodzichengeta wardrobe. Saka wardrobe yachona nehembe dzangu dzese takangozvitakura parangozvisiya kokumba kwa. Ndakubvara basi palibe netumwa. Dzava dziri mbatya chete kana dumwa panga pasinapo? Kutaura chokwadi dumwa panga pasina asi kana ranga riripo kuda pamwe kukangana kuti ndakadai kana kuti ranga riripo. Iwe wadakupasira chani? Iwewe uyu akakupa chii nechii? Ihembe idzodzo newardrobe mubhedha nekitchen unit. Saka kwasara kitchen unit, mubhedha nemastovhu 2 newardrobe yacho. Akauya zotora musikana achinzi tonotengesa tone mari yekuya kuno. Iwe udzando mfidone. Iwe uri kuzviziva kuti uri muroyi? Ndinodaira nokuti Sekuru akati ndiri kuberekeswa. Ndozvakataura Sekuru pokutanga. Ende uperekesiwa maji iwepo weka pomo unayangana weka mankwala para weka pomo. Zvikanzi hongu tinoda zvikuberekeswa. Asi iyewe zvekare maoko ako hana uchena pane kubata kwakaita zvikare mumaoko ako. Ndikumbira kubatsira Sekuru alikuita zviro kubatsire. Zvakanakai. Ndapata kakata muibe. Makabata akata here? Ngofikisana kakata mu. Sanda regedza ende kuti tsaiko akata kwacho. Mbana. Ava ndanana. Ndi mbuya wedu na Sekuru wedu. Hanzvadzi amai nemudzimai wavo.
ufiti wako yuko kupitira paponi apa. Uroyi wako iwe uri kupindira papi pavaviri ava? Ndisiri kuzivawo Sekuru mungandibatsirewo ipapo. Pane chekuziva? Hauna chauri kuziva. Chandingatondera ndechekuti panyaya yezvikure vakandipa mushonga unova uri mudzi wenhengeni waitaura kuti utambe zvikure nekamwe kanotenderera mumvura vachiti hauite dzungu. Saka mushonga uyu waiti uchageza kumaziso, kumadokero wakatarisa kumadokero, kana kuri kuseni mangwanani unogeza wakatarisa kumabvazuva. Ada kupasira pani? Akupa ndiani? Ndisekuru. Nkunama? Unyepa here? Ndizo Sekuru. Takura tenzo. Saka zvadaro ndo ndikazotangawo kutamba zvigure izvozvo. Namakwaya kudzonga vana? Nemushonga yekukanganisa vana? Mungandibatsirewo Sekuru ipapo. Iwepo muzukuru unabva kuipa, una njoka yakuipa ikwipo. Iyewe muzukuru Sekuru vari kutayo une zvakaipa. Njoka iyo unoikupata ntchito yakuipa. Une nyoka yakaipa. Iyo nyoka yacho kozonzi yakubata mabasa akaipa. Zvakusanganisira kuvana. Nakuna mweipungwa kuyo. Nekwari iyeyu chipangamazano wakoyo. Njoka yako idapita pamusenga mwe. Nyoka yako yakatodarika uneko ichinomugera uyu. Kuna nayo? Kunyepa. Ha? Nagerwa apa. Nawe wepo weka ba nanga zako. Hausi wega kana mukadzi wako chaya yakagera. Izvozvo. Kunama? Kunyepa here? Kugereva ndizvo. Zvipasa nsisi. Zvinosereresa. Pafunika kuonza zvakulimba. Pauda kuti patogadzirwa zvakasimba hondo ipere. Zvipite mushirungano. Zvinofamba negwara rakanaka. Ndiye mudzimu na nkhondo. Ndokuti muzeto hondo maipedza. Imwe pomwe vaviri mumwe kamwe kamwe. Iyemi vaviri mogaemi. Mufunika kucheneswa pomwe. Mufana kucheneswa zvekare. Manje yana dasviba aya. Maoko enyu akasviba. Nayo dzotsvipisa nomuntu unangwai. Koite zvokuti makasvibiswa nomumwe munhu. Kupita imwepo mweka kayangana mankhwala. Asi kutofamba iyemi moga kunotsvaga mushonga. Uidziva kana uyaone. Nawe uri kutaurwa muzukuru uri kuiziva here kana kuti hausi kuiziva? Uidziva one. Uri kuiziva kana kuti kwete? Ndiri kuiziva. Ndayangana kunoka. Wanotsvaga kupi mushonga? Mushonga ndakatotora kuMozambique. Ndinongo kutemera miri. KuMozambique kupi? Unotora kuchipedzisa? Apa border kuChamani. KuChamani? Ukana wani. Waungaona nani? Ha? Waungaona nani? Nditsana wainzalo kiasi. Wakaenda naye waenda nani? Madzimai vangu. Madzimai vangu. Udzachita tani. Ndobva mazodi. Mushonga takabva tapiwa hanzi kutemere kana muchimuka. Mushonga musatemerere. Kana musingamuke temererai. Tabata ngotemerera. Wangi wokudzirira. Nakuchita tani wo. Nokuzodi. Kutamba zvigure. Pamudabwerera kumwi mudafika kuchita tani. Pamakauya kumba makasvika mukadi. Muchibva ikoko kuChamani kwacho. Ningi apa nepamaisiwo ndikutopindisa. Pamwi mudafika kuchita tani. Pamba makasvika muchita sei? Buya batsireyo pamuseko Ndangosingogara nyaya. Patakasvika pamba takandosvika kundogara. Hapana zvatakaita. Mankhwala. Mushonga? Haviyani pamwe ndikukanganwa Sekuru kuti batsire. Nekuti vinogona kulambe zvinazvo. Nayo zvakona ini ndeka. Zvakudziya naye wepo. Zvikanzi handisi kutaura zvokuona iwo Sekuru chete. Iyoyo. Asi zvokuziva kwenyu iyemi zvii zvamakatoita chaizvo. Ndakonza pomwe kawana ndakonza ali. Makagadzirwa ndimi moga, vana vagadzirwawo here? Vana. Tatisina vana ibaba. Pamudafika mudafotokozera ndani. Pamakasvika vanacho makavaudza? Amene ndikukanganwa kuti ndiuye ero ndakauya.
Akazotiudza vadzoka kuMozambique ikweyo nekuti havana kuzokugara. Saka vadzoka ndopanguva kuti isusu takaenda patikaenda kuMozambique apo pamwe mukazofamba munozotibata nekuti takaenda kuti tikapiwa mushonga naRokiasi tikanzi titemererana. Saka takatemererana mushonga wacho iwoyo ndo mushonga kuti kana mukazogara pamwe mungazotibata. Saka isusu tagara ndiri tichifamba isu toenda kumachechi takubata mushonga uyo kunzi imimi kumba kwenyu kwasekuru wenyu nahambo yenyu kune zvinhu zviriko. Isusu tatisingavaudzi taingoyo tongoito zvimunamato yedu tongokanda ipapo tinyaraira. Saka tazouya manje kunokuka zvakukonzeresa vanhu vakurwara vanhu vari kufa. Hauna kumutaurira here? Ndakamuudza. Udazimbwa chiani? Wakanyumwei kuti usvika pakumutaurira uyu. Chakapa kuti unyumuta mangwana munonazondibata. Udazimbwa chiani? Wakanyumwa nokuda kwei? Ndakanyumwa nekuti mushonga kuMozambique munongoziva. Anokupa mushonga uchita wakanaka iwe usingazoti wakanaka. Saka ndipo ndakatipo ndakasvika ndikaudza muzukuru wangu ndikati inini ndogona kuzofa ndoita zvimwe. Pane mushonga ndakaita sei? Watakatemerera kuMozambique. Vana vanapita kwanyebeza nakuza kale kuti wakupita kupaprofita kupata one. Vana pavanoenda kupaprofita kana kun'anga vakambokuudza iwo kuti muri kubatwa here kana kuti matotanga kutozvinzwa kubatwa pano nasekuru Nyangatayani? Vakamboenda akazotudza vatanga kubata sekuru ava ndo vakazoti isusu taneta kukubata isekuru taneta kukanda matombo pamba penyu. Amusoro Sekuru. Isusu ndakafamba panenge ndiri nini neurwere ndaitozvirwarirawo zvangu. Ndarwara gumbo iri rakaita richadamburwa iro rakaita chironda. Saka ndichifamba ndakaudzwa inini kanzi sekuru nyoka rema. Sekuru wenyu vane zvombe zvakaita sei zvavakabata. Ininiwo ndiri mwana ndaitozvityirawo kutofa. Handakanomboya ndichivaudza kuti ndo zvinhu zviripo. Ndaingoitawo zvandaingoita ndichiita munamato yangu ndichikanda pamba ipapo. Ndakanzi nditoro dhaka pamba pawo ndaingotora ndichishandisa. Saka ndikuzoona kuti zvinhu izvi zvikuramba zvinyanya. Saka tazosvika kunokuka tasvika kunoku kwacho vakazenge vakuda kuti akakuramba. Ndopataida kuti tivaudze kuti chi mishonga iyi yamakabata ndo iri kusvika kusakisa matambudziko yapi aya. Kune kwatakamufamba kuti nawo kuti tiuye kuno musikana arwara achirasika pfuma achirasika brain tikafamba nawo iva wakaudzwa futi zvimwe chetezvo vakatoudzwa kuti kumba kwavo kune zviriko. Unopombana muna makani one. Saka nhasi uno masvika pano sekuru akubvunza kuti mune nharo here nenhau iyi? Aiwa makana apinda sekuru. Totikukumbira ndoti mutikafire ndesaka tashingirira kugara. Maona mazuva atagara pano kubva svondo iye mwedzi ndoti mwedzi ukupera tichishingirira kuratidza kuti tikuda kuti zvakaipa zvacho sekuru zvisare pano. Vana hakuna misirano one. Vana vari kunyepera here kana kuti kwete? Havasi vainzwa zvainzwa. Mukubva mwazene? Mese makuzvinzwa here? Kudaira Arikudaira kati hazi. Mukumangidzwa here nasekuru? Alright. Pakala vana muntu akukakatisiwa mbali ndo. Kana pana ari kumanikidzwa ngaangotaura kuti anoni ndiri kumanikidzwa. Tikuda kuti tibatsiriwe. Pana munangu ana mafano apa? Pane mumwe anokutaura here pakati penyu? kutaura kuripo sekuru ngokutongoti tibatsireyo tisunungurwe pazvinhu izvi. Wabvise zvainazvo izvo. Tigare takasununguka tichifarawo nawo sambuya kuti nyoka wanadzo. Zvitavutotya kuwapa mari sababu wangu ndakutotya kuwapa mari. Wapa mari anosunga. Mari dzedzo hatizoshanda. Kuti ashandire zvikanzi. Pagirazi zvidhina zvinogadzirwa nawo mwangu uku zvakatoenda kutara. Kuratidza kutsverewa. Mari chumwe wacho arikona. Kuidumwa rake riri. Mwarake uyu vana mabasa sekuru motombovhenekawo because date ndakaudza mamwe zuro tiri panza ngati tete gogo wakahaka gogo wangu wakafa asi mukunzi gogo wangu wakahaka wakasiya dumwa wakupa idumwa achiti dumwa ndiri kuchengetedza imba but rinoshanduka zvikanzi amai wangu wanga asingazive mushonga wandirambira ndakati hanzvadzi yangu ndandarodza hanzvadzi yangu ndakati wei zvakanzi chiipai kwatakafamba kuyo ndowatongotaurawo semusemu nemunin'ina wangu yari apo haa vakaramba pamusoro sekuru ndakaramba nekuti
kuda kukanganwa handizivi, asi kuti nditambire dumwa racho maoko mangu handizivi. Noti pakalibe tumwe kana tsingano hapana dumwe ranga rine tsono. pamwe ndori kutaura ava ndakamubvunza vai afonerana na inini akandifonera muri kuuya here tete hanzi weini ende futi kuipa kwazvo dakanga taura manheru yacho iwayo kuti tete honai dumwa rine tsono. Akazotaura makuseni manje takuya kunoku ndikati ko riri papi kotsono ningi chidumwa chacho hanzi chanchiri pasi podrop. Saka singazoti pasi podrop pasi here kana mukati paodrop. Ndakumubvunza futi zvikanzi pamusoro pezvidhina. Saka ndakabva ndashayaka kuti papi pacho but chidumwa handina kuchiona sekuru handidi kunyepa. Hapana chandakaona, ndakaita zvokutotsvaga pani ndo pandakaona tsono yakadai so izvozvo yatosara futi ndaibarira pachikapepa Tsono yacho wakaiona pai? Pasi muzvinhu zvavo ava ndobva ndaibarira patumapepa iye waona kuudzwa here kuti panga pane dumwa ranga rine tsono? Ndopakandiudza ndakutotsvaga kama ndikati ko zviri papi sei mamusina kundiudza nguva iyoyo. Saka ndichitsvaga ma ndobva ndona zvitsonero ndobva ndaibarira inonzi chiti tinogara masidhu tetetu kuti kana yakuzotsvagiwa izokurumbidza kuonekwa nekuti yanga isina kana shinda kana chii. Ndobva ndaikanda muzvinhu zvavo zvofunika kuberesewa netumwa yafunika kutengewa pamwe kwera ubone zvinofana kuti muye nazvo pano nedumwa racho rofana kuiona rusvikare. Kana takunotsvaga pamwe kuda tingaruone nekuti nini ndinganyepa handina kuroona nemasikana tsono dzacho dzari kutaura handina kudziona. Mariona tudumwa demaritora saka iwo vamene kuti vakazorisa kuti dumwa racho kana vakaroona ngakhala namafanana. Muzukuru ungava nechokutaura here pamhuri yako iyi? Sekuru, da kutanga nemi baba. Pari kutaurwa nyaya yedumwa apa. Imimi dumwa era murizive? Ini dumwa era ndirizive. Ndopa ndakazoitawo shungu dzekuti ndanzwa kutaura tanzizo modrop makawanikwa dumwa ndikataura dema makaritora manje. Ndopa akati takaudza sisi ndobva ndaudza iva ndo matauriro evaita kuti takaudza sisi ndikati sisi wacho wakazoita sei zvikanzi vakazoona tsono ndo matauriro ezvakaitika. Asi semhuri ndiri kunzwa ine matambudziko akawanda, vari kutaura zvekufa, vamwe vari kutaura zvekurwara. Zvese zvichiitika izvozvo izvo makanga musingazvizive here kuti imimi mune uroyi hwamuinahwo uri kukanganisa mhuri? Sekuru kwandaita kuti ndasingazvizive ndisingazvitsvage. Ko nyoka dziri kutaurwa idzi mamusingadzizive futi? Icho kwandizvo zvandiri ndasingaziva sidza ndakaona ndidzonge pagirasi. Saka pamakapa hanzvadzi yenyu iyi manga musingazvizive kuti muri kumupa neuroyi hwenyu ipapo? Awera. Handi ndokwamakanochengetesa zvinhu zvenyu, nhumbi dzenyu nezvinhu zvenyu zvakasiyana siyana? Apo ndasingazivi. Apo kuchengetesa kwemidziyo yemumba, mahodhropu, makicheni neatiyayo nemagumbezi nendiro. Netsvimbo dzandataura dziya kuti dzine vamwe vatapinda navo kereke vayo vamwe vakazoenda mabasa kuSouth Africa vamwe varipo vamwe vachiti vari kudzoka. Ndo zvandakaendesa uko ndaisaziva kuti zvine uroyi mukati. Patsanangudzo dzenyu ndanzwa futi muchitsanangura nyaya yezvigure. Munganditsanangurira, ndiri kunzwa futi mukutaura zvekereke, zvigure. Zviri kusangana papi? Makatanga sei zvezvigure izvi? Zvezvigure zvinoitika kuti kumusha kwedu kunonzi mwanakomana akakura anopinzwa zvigure kuyaruka. Munobva kupi? Tobva kuMalawi ndokunobva dzinza tichizochona Mozambique tichizouyawo muno. Saka isusu taberekerwa muno. Saka ndo mafambiro anoita izvozvo kuti vanawo vechisikana vanogona kupinzwa zvigure izvozvo kuri kuchina mwari kwechikadzi vachipinda zvigure izvozvo. Saka ndo zvinenge zvichinzi mwana kana akura ayaruka. So pandakazopinda zvigure handati yarukeiwo. Saka tapinda zvigure izvozvo mukufamba. So ndo pakazotaura Sekuru pane chigure chavanofambisa. Saka vakandoona kune rimwe plazi ndichichifambisa. Asi ndaingotawo zvetraining sekuti ndandiri kuchikoro kudini. Saka ava ndo vakazonditi aiwa ko iwe uri kutambisa ipi une mushonga here? Ndikati handina. Zvikanzi unoita dzungu unodonha. Kune vamwe vanogona kucheza, tinoti kucheza kana kuti kushereketera obva wangodonha. Ndikati aiwa handina. Zvikanzi uzouya ndozokuudza. Ndobva ndazoenda kwavari ndobva ndoudza tinotora mudzi wemunhengeni nekakakanotamba mumvura. Ikako kakabata aukaurayi ukaisa mumvura nemudzi iwoyo nemashizha acho
unongochigeza manheru akatarisa kumabvazuva makuseni ogezwa akatarisa kumaningirikini kwe5 days. So saka ndozvindopazoita izvozvo. So mukufamba mukukurawo tawanawo mabasa zvikoro tapedza ndopandakazotanga zvekereke izvi ndakatangawo ndichitobatsirwa zvichinzi une basa raMwari unofanira kuita nekuti ndairota pese ndichibatsira vanhu kusvika mabasa iyayo azoti mbombokuwira pasi awira pasi ndopandakazotanga kubatsirwa kuti kochii. Saka ndaingodzwa nebasa raMwari saka ndakazoenda kunobatsirwa nomumwe mukomana wokubhindura ikoko ndiye akazondibatsira zvikanzi unechi basa raMwari. Saka ndobva zvatanga ipapo ndikazotsanya ikoko ndikatenga machira yekereke ndobva yairesa ndobva akazondichienda unotsvaga chi pekunamatira vanhu ndopandakazotanga zvekereke ndopandakasiya zvezvigure ipapo kusvikira napari zvino. Ndisati ndasvika pakutanga kwenyu kereke ndiri kunzwa mukutaura nyaya yezvigure. Sekuru ava vari kuuya futi vari kuti une mishonga here? Hauna. Makanga musingazvizive here kuti zvigure zvinofambidzana nemishonga? Hapaziripo pamakatanga kubatira mishonga ipapo? Ndinodaira kuti ndipo nokuti ndandisati ndabata mushonga kubva ipapo nokuti ndandichitori mwana mudiki ipapo ndofunga kuma 81 or 82 ndopandakapinda zvigure izvozvo. Right. Masiya zvezvigure makutanga zvechechi makazvisiya kunani makangoerekana mangoti masiya here kana kuti uyezve mishonga yamaipiwa kunzi mushandise pabasa renyu rezvigure maiisa kupi? Nekuti kana munhu wakuti ndakunamata zvoreva kuti wasiya zvemishonga zvese zvawaita kumashuro wakutanga upenyu hutsva hwekuita se hwechitendero ndizvozvo. Saka mishonga iyi makaiisa kupi kuti mutange kuita zvekunamata? Alright, pandakageza mushonga yochiti unopedza 1 week zvikanzi unorasa chi negots kumadokero kuri kuzambarota ndozvandakaita ndomarasika ndakaita mushonga. Asi imimi kukura kwenyu makanga musingazvizive here kuti mukaona mishonga yava nemhiko it means kuti yaane uroyi? Tinongonzwa kudaro. Konei zvisina kukukatyamadzai kuti konei ndiri kuzonzi unogeza wakatarisa kumabvazuva wozodai wozodai nekuti ndopa unotanga kutyora mhiko idzodzo? Nei zvisina kukutyisai pamakatambira mishonga iyoyo? Nechikonzero chokuti sematauriro yaakaita kuti vanhu vanodini vanokupiringisha kudini saka sezvinhuwo zvatanga tapinda kuti taamazviri ndofarira kutamba ichocho ndopa wakazondiudza izvo saka hazvina kundikachamadza kuti ndiche zvakanyanya ndaingotiwo chi ndo mafambiro yazvo. Sekuru, pamaipa muzukuru mushonga manga musingazvizive here kuti muri kumupa uroyi? Ngatakubvira Mwari yani asingazvizivangu kuti zvinozopanduka. Ko mhiko dzamaimupa idzidzi maiti zvinozopera sei? Izvo zvinongogeza masiku varike kuita dzungu. Aiwa, ndizvozvo izvozvo ndiri kuzvinzwisisa. Asi mukoma vachitsanangura vari kuti kana ndakugeza kumeso ndaizonzi tasa kumabvazuva ita sei ndiri kuti mhiko idzodzo idzo makanga musingazive here kuti maakutomupa uroyi? Ndakatotangura Sekuru handina zvandachizoti ndikumupa uroyi ndangoti wabatsire pakuita sei ndika arike kuita dzungu mumasiso make chinhu chakuita sei arike kuchidona nacho sikamuza kuti zvichiita sei chamusvitsa papapi papa asvika nakuti majapo ndasingamuzviziva. Ko pamakaenda muchinobata mushonga apa maiti muri kubata mushonga wei? Mushonga wechigure. Pamakaenda kuMozambique muchinobata mushonga mainobata mushonga iyi? Mushonga iyi ndiyo yengeri yemuchezo kuti kana takufamba munzira ndiri mungomo ukunongona kutsika so makatewa pozi Mozambique kazhinji vanoteya. Wewe zina bani? Wewe unozani? Mari? Wewe zitala kundwa? Unezi maniko. Ashikara kwani? Ha? Ashikara kwani? Uchigara kupi? Umusha ere katino. Konkono. Kuna ukwacho? Wakendi. Ndiko ndabitisa gule mwe. Ndowampenzera zvinyawo here? Ai upi? Kwada mkonzera kane gule. Kwa wamugadzira nawe zvinyawo? Uyazi ngomba kuti simu ndamuna achitambisawo. Mkonzera gule. Wamugadzira kupi? Muri kupi? Wakendi. Uyo boda pitango. Yo wakapinda? Ndia. Yewe. Ini ndapinda huko. Ni mwachadzondasha. Mjimi ya Mukuru wani? Yeah. Samusha? Ndapinda. Ko lize dzinza.
inde idu ndikule tadriva zvikanzi hongu nauye nyautainzwa ufuna kusiya uone nauye uroi mafunga kusiya here kana kuti kwete yakusiya tango ranyu makumbuko kusiya lero sei mazofunga zvokusiya aiwa zvatoshata zvaipa kugona zvaipera papi tombidza vana zvo tombidza mhuri taura navo mukomana Sekuru, ndanzwa futi pachitaurwa nyaya yenyoka. Imimi nyoka idzi hamudzizive? Asi makuseni muchimuka makagerwa musoro maiti magerwa nani uye muchigererwei? tangopudza kuti asusi ndianori watigera usiku ndize ndagerwa nani handina zvandakaziva papaita seapo pane mhanza makadi kumbonoshandirwawo Sekuru kana kumuprofita kana kuchii asikana iwe kodasengewa nkazi kusengewa iyewe wagerwa mukazi agerwa motadza kunyumwa mese kana mkazi atazamalizira kusengewa mbuto yakuipa mukazi akazopedzisira abviswa bvudzi pakavanzika ndizveni zvirikuchitika hazvina kuitika izvo kandaitoshamisikawo kuti bvudzi rangu rikuenda kupi ndaiti kana ndikaedza kuda kuti pala kunomera pai kuti ndichitirege ndikasike ndikaverengera nhasi kuti mangwana da kuzvibvisa unoona lamwetewa saka ndaitoshaya ndinoona uchibvyangana basi ukhala nazvo iye muchizvitaisa chiri muchigara nazvo kudzungaira uri kuinzwa nemukomana Rikuizwa Sekuru. kudzungaira chaiko mungaramba ndichigerwa bvudzi panhengo dzakavanzika ndisingatosvikawo pandinovhunduka kana kumboti mama ndifuna kusenga zvikanzi paanenge angofunga kuti mangwana regai ndizvigere ndibvise bvudzi kusengewa otomuka kuseni kwacho asisina bvudzi achirakewo saka iye mose vanhu vakuru mausingapfunga kuti chichimboitika Sekuru vana anokuvhara kuvhara so Asi imimi gogo maizovharika sei pamakambonobata mishonga iyi makawana simba rekuudza mwana wenyu kuti mwanangu uchiona ndakadaiwo so ndinogona kusofa ndine mishonga yandabata kureva kuti maiona uye muchienda maitoziva kuti zvanhu zvandakunobata izvi hazvina kuchena? mushonga uyu kuti ndiubate haana kuubata nekuda mushonga uyu zvichareva watakaenda kuchamano pane tsano wavo avo ndiakata tsano mauye muno mumozambiki muno muna ana anoshereketa ari kuteyana teyana unogona kundoligimuriwa muno modona saka kana musingaroye ndikupei mushonga uyu kuti mutsigirire wamutsigirire ndopakati apa shonga ava anotitemerera ndiwo takatemererana tega zvikanzi kana musingabude temereranai asi kana muchiroya musatemererane isu tikati chimusoro ichi akutigonera njenjenje akadzina arume saka takunzwa kuti anzi yakashata mushonga iwoyo ndiuri kukonzeresa ukubva newepo weka kutsva mamboni weka muri kunzwa iyo wega usuzvionawo kwakuti kuita zvokunzwa zvabwino zvikuchitika zve saka zviri kuitika zvakanaka here ne zviri kuchitika kuvana zvabwino kana zviri kuitika kuvana zvakanaka iwepo ukhala kusengewa iyewe kuramba chigerwa udagura makina wakatenga mushini unopura chikugerwa kana vavo mutibatsire Sekuru inini ndikukumbira kuti mutibatsire zvinhukusaziva vakala muchita kuchenjera ngati ntsvauro kana makuita zvokuchenjera unge hosho mufundzisa nzano Nyangatayani ngwakuipa munozosvika pakupa vamwe chidzidzo kuti Nyangatayani akaipa mvesesa wapanzwa uzviziva Sekuru munguikani nembo zvandinokuisai nyora dzamukafunadzo dzamanga muchida dzacho ndikunangiseni ndimwepo nemba nokurumbu mba ndikuoneseiyo kuti imimi neni mukuru ndiani iwepo ndonichedzunda asi iyo ndo ichadzunda wacho nyora yatemai handidzimwe tatema mari muzana ayo daire ndimichadzunda here ufana kubviswa panhau yakaipa izvozvo uye afunika kuyang'anira ramina uyo adatsvagirwa reza vati vadambia negwatire uyu asengere tsitsi abviswe bvudzi akonzewe tsidze pamwe paripfurukiwa agadzirwe netsito yepakatamwa
mphepo zikupata zizimali zimalietu iyo mhepo iri kubata ikamuke zvachose kubwera nozvipfeko zvokipa kuti taramba chinguvingwa nemhepo dzakaipa ziupe zvinhu zvipite muchirunga asunungurwe zvinofambire gwara kwaro tobvesana tapanzwa imwepo mwensene vana mimba namangwana mafara iye mimose vana pane mwana kutaura here taura Sekuru ndokumbira kubatsirwa panyama yangu inini kuzvitakura kwandikaita dzimwe dzenguva mwana wacho anenge asimo dzimwe dzenguva nomona arimo saka zvinhu zviri kundibata nguva dzose ndofunga zvakanyanyisa nenyaya yekuti mukati meropa rangu ndakambotakura imwe kuti zvakare yakasvika 7 months yakabuda mwana anambomuona saka ndochikumbiro chandinacho Sekuru mukwanisa kundibatsirawo zvakanaka ishoko iro Sekuru ndanzwa nekushandira mahara makambani mandinoshanda unoshanda kupi ndinoshanda kumarodzi kunogadzirwa mugwagwa hausi kupuwa mari handisi dzakatowanda dzandisina kupi iyo wegere kazvi nevamwe vanoshanda navo kune kumwe kwandakatanga ndichienda vamwe vari kuenze vari kupiwa mari vari kutonditi iwe sei usiri kupiwa mari dzako but ndikavafonera vamwe vacho havazodayire futi kana kuti vanobva kutondibloka manamba avo uku kumwe uku yekutanga ndine kwandakaenda futi wechitu ndine imwe kuti mapepa andakaenda nawo kuna baba ndichiti vagadzire kuti vanamatire ndovana mabasa kubva ipapa ndopandakangotanga kuti mari dzangu dzamungonzvenga nzvenga haisizo mashandiro andaita kupa kudai vanzi unouya nazvo zvinhu zvako ubatsirwa zvinhu zvofamba negwara rakanaka basa risununguka pane kutaura isusu totobatsirwawo sekuri kungorwara kungopera simba patiri pano tinongoperezeka simba unonzwa kufizuka takangogara so totanga kutorwara kubva ipapo nasikana kufamba mushe totobatsirwawo kubva ipapo utanzani kumwe kuti ayamba kare kukubatsirai ndiko kwatakagara Sekuru ndazama mabhizinesi pandinoti ndipike paya ndotorutsa ropa pasina kana pakurwadza makumbo izvo zvimundoita nenge ndakadzvanywa pamwe ndiyo nyoka yawo here nditodzvanyawo ndotoita nenge ndiri mutano ndichifamba but ndinenge ndisiri mutano nokuti ndakaudza kuti munhu ndiri kurwara kana ndakaudza kanzvadzi kangu kagona kundirambira kuti hai munonyepe avo rubongo vamboshaya chuma vaenda kumaketi vatochirongedza chuma muhomwe kuti vaenda notengesa vakasvika kumaketi chuma hamuna muchukwamo tarasika ini ndikatombobuda ndikatonotenga wadrop ndakasvika kubhindura ndikavhura muchukwama mangu ndada kuti nditenge wadrop so hamuna mari ndatoivharira muhomwe homwe haina kana kuvhurwa asi ndakangoiti kana musina mari nekani tikukonzereni zvipite muchirunga madzikuru zvikanzi regai tikubatsirei zvinhu zvifambe negwara inde mabva akuru anabva kuipa mabva tiinde adapata kuipa nemankwara ekuipa zvikanzi hongu maanza kuti vakuru venyu vane kubata kwakaipa kwavakaita zvichidudzira kuti vane mishonga yakaipa yavainayo mazvikurera ine ndinhu zvirombo hai asi hazvisi kureva kuti zvazvipuka ivavo vabereki venyu akazvichiita zvikabwinona nguva iyoyo pavaizviita zvaiva zvakatovanakirawo neuyo kumubva kuyati tembo imwe ukakhala ulibe kupita zviguri tumwe zvokuratu ndiweni mamuna zvikanzi nyambo mamunzi achitaura kuti nguva iyoyo yavairarama vaiti kana vasina kupinda nyawo zvireva kuti hausi murume pane vamwe varume ikatembe yachemwe zvireva kuti yanga iriwo nguva yacho ukamuyangana kuti ibva nkhani yadzigure nkhani yakuipa nawe yakusenzeka naye nkhani yagure njakuipa zvikanzi nawe gure yakaipa kumana adzachite chadzunda kumwe kukurera kuti ni mamuna uyu kuzomuona akuzonzi ndivo vakuru venyawu yacho kureva kuti varume ava varume chaivo vanoverengwa pavarume urume ukuru haupuhwa pamwana muduku asina chaanoziva iri nawo iye zvigure kana iye mimose motozviziva kana iye anotozviziva kuti uzonzi ndiwe mukuru wenyawo kuti atofange wakasimba wakagadzirira
Ponyeka pamwepo zvinhu zvakatotsanduka. Zvinozongoipawo kana zvichinge zvinhu zvashanduka mhiko mukadzikanganisa zvinopa zvinokanganisikira ipapo. Kana zvisina kukanganisika zvichifamba negwara razvene chairo zvikanza zvimbosvika nguva yotombojisa kuti huku mbiri kutonzwikawo pane foto ava ndo adzimai vemuteedzero kunyawo kuyewo vaita mbiri saka kuti mbiri yaingouya chete nguva iyo zvazvo zvakanaka kwete kuzoona sekuti vanhu vakaipira futi zvakaipa zvacho ndozvoda kuti zvibviswe. Ivo vabasirwewo vasunungurwe pahondo dzipi idzodzo kana vazoitawo nharo kumberi aiwa zvazvani zvazvavo. Tete wangu ndowaramba wakuda kudisiwa hakatwa. Aiwa ngandibate nekuti mishonga wacho ndakazvibata handisi kuramba handisi kuita senga kuti kana ndatoda kukansene munazinji mwensene mudomo mese makawanda sezvezvi tikayangane nkakana patikayangane nayo kombozi tinganotsvaga akata totsvagira uyo wani takubvunzawo iye hatidi kuti tafamba iyewe utidzorera kumashure. Hauna kutenga mukaka here? Ndatenga. Uchititani? Mukaka wacho ndewei? Makati wokundigeza. Iye ufuna sambika one? Iye uda kugezesa kuti haudi? Ndinoda. Apa ufuna kakata one? Apa uda akata? Aiwa. Aiwa Sekuru. Aiwa kutanganisa kutaura. Watenga mukaka kuti ugezwe mhepo iyoyo? Ufuna sambika one? Anzi unogezeswa chii? Handizvi nekuti makati uri kuberekeswa inotenga mukaka neraisi nehuku tozokugezesa izvozvo. Uchigezwa nokuda kwei? Kuberekeswa uroyi wacho kwandiri kuita. Saka akata dzauda ndedzei? Aiwa ndandafunga kuzvisirizvo. Imimi kana muri kutenda kuti muri kuberekeswa hamuna here zvamuri kuona zvinokuratidzai kuti pane zviri kuitika panyama yenyu? Ndinganyepi kana kuhope chaiko handisi kuzviona. Handisi. Saka nemu makatenga mukaka kana musingazvizivi? Sekuti nditenge mukaka ndosaka ndakatenga. Wakakumanikidza here Sekuru? Aiwa ndowakataura kakanga ndimanikidze kuti. Ndowakataura ndamotenga mukaka neraisi nehuku muye nazvo. Ndopavabvunza kava vazukuru ava kuti Sekuru vakakumanikidza tengai mukaka here? Aiwa hauna kundimanikidza. Makatenga nokuda kwenyu? Nekuda kwaiwo Sekuru. Aiwa. Hauda kugeza Sekuru. Iwe pano kundifunana kuchosa iwe. Zvakanora tiye vanchada kubvisa. Gara. Ndofuna kutambisa. Rega ndibatsira. Sorry Sekuru. Kutaura kunonetsa Sekuru. Ndakumbira. Sekuru pamusoro. Ndakumbira regerere. Ndakumbira Sekuru ndiregerere. Pamusoro Sekuru. Ndina bangu wangu murume wangu. Mutorwara serious. Murume wangu. Patiri kufamba tikunzi ndiwo. Wari tuna bhuku wako. Saka kumutorwa kwakuda kuenda. Tinogona kuti kuita ngozi mumusha. Wamukupita mumpata mwe. Kwamuri kuenda muchifambira bamburu mukwabata ateterei? Iye achibvambo. Iye aripo? Achita zvinzwa? Kuti akubato? Iye hazvinzi tongovaudza but anoramba. Aiwa. Anoramba? Akandiudza musoro watauya kunoka. Sekuru ndopavataiwa rega hangu ndikusiye handifanira kukupandikidza. Aiwa ndakumbira regerere. Uye akakumbira kurareva yangu. Mubvunzo wakuna mbuya vangu koza mbuya vedu kutendera kudare kuti takavananga. Mbani? Vapi? Mbuya vedu ndaavari apa. Avo varuku? Atiuza papa kuti tikavananga here kana kuti nekuti vada kutodzira hama dzavo vada kutendera kwamambo kuti takavananga huroyi vachiti iwo havana chavakabata muka wakachena. Saka patinoudza kuti ndisu saka tukwananga tatada kuti here vataurawo pamberi penyu Sekuru pamberi pekamera vachitaura kuti vakabatiswa here kozi vaiti muzukuru wavo ndiyakavabata ndiyakavapa huroyi. Uyu? Muzukuru? Saka isi tinoti vangoti pindurowo ipapo kuti taivapomera here. Tango yangu ufuna kwakashadiri. Sei iwo kuda kumangarira ava vana ava? Sekuru inini vana ava vakwamangarira. Zvakaitika ndizvekuti takabva muno. Lero ndechimani Nhasi ndozuva rekuchenesana nhasi. ufuna kwakashadiri one. Uda kuamangarira kuti kwete? Ne.
vana ava inini kuti nditaure izvozvo handiti zvakandigumvura ndizvekuti potakabva muno mukundinzwa Sekuru ndinzwa potakabva muno vaipopota uko iye akutaura iyoyo ataura kuti ndikati gare ndimi makajamwana wangu saka nyaya iyoyo manje ndiyo yakandizaza muchipfuva mangu kuti ko Sekuru mwana otaura kuti iwe wakajamwana weuyu ko uyu akuzvitaura sei zvinopa ndanda kugumbuka inini Sekuru ipapo ngandiregereri Sekuru iwo pagirazi wakapinda ndakapinda ndakazviona Unazvisisiri? iwo wakazvionawo here Takulia takunama. zvakutaura makunyepa here ne Hapa funa kashanja. saka uda unomangara chiyo panye zvakatataura Sekuru tikaenda kumba nhobho vaneyo ndakundipomera ndakabuda pagirazi asi girazi racho ndiri kunyepa hatisuri nzwisisa ijira saka isusu manje isusu vanhu vavauya patikaya pano Sekuru tatisiri kutotaudzana ndakati ndiri kunyepa ndikukomerana mhosva ndakakudzira aisusu ngotaura kuti kana makataura zvakaipa kamusazvitaure futi patikudzokera kumba makataura zvakatodarika Hata manzo vanango ungakhala kureyambona upana. hanzi zvapera muzukuru zvingadai waitaura nokugumbuka ndizvona kuitika ndakagumbuka saka inini ipapo ngandiregereri uzvinzwa Ndasenza Sekuru. Iwepo pomwe alipoti tutukira akulu mba. iye wachiteka vanhu zvakare kuzopusira vakuru Vanhu kana tiri muno mudaro nekachiyangana ng'ombe yakadua yanga. Nampotedza kumbuka kuti insuna lini. ya hanzi ukaona mombe yagurwa nyanga yaanzuma usafunge kuti haitunge Nampotopita tsogolo posa ine. usaenda kumberi kudarika Sekuru Ine Nyangatayani nyabezi. iyi ng'anga Mukandibva njatutukira kumbuka kuti iwe kundomfika inde. mukanda vachivapusira pano vati iwo muroyi vachiti hongu Anzi ati mweyu andiposambo. iwo vantozviziva kuti aguma kati avakwanisi Nawe uchite ugari namfiti uchite. kwete kuti iwo uite hasha nemuroyi ubva waenda kumberi chaizvo Zvinombo zvikara izvi unjewa unodyiwa ukapenya ngati atemba. wakasvinirwa ngematemba Nakuti kamanga makamudara mwaini. usamhanya kana muchinge mauya kuna Sekuru Mabwera kumutwenzi. mauya kumumvuri Ni mileni ine kutamzini. chivamirira iwe Sekuru vakubatsirei vanozvipedza Bzvandareva muno tumarira poni. zvavataura muno zvinoperera kupi muno Zvamambuyo mwensene bzviri. zvokumashure kukwese kwatakabva uku bzvensene bzviri. zvamaitadzirana zvose Zvarire kuponi. ngazviparire papi Zvakuipa bzviri zvakuipa bzviri. zvakaipa zvacho zvimukati memusha zvacho Zvichose pomwe zvimarire kuponi. ngazvibviswe zvekare zviperere papi Mukhale vantu vapatana. muve vanhu vakabatana Lero pamito modzoka ukama honyo sekumavambo chokwadi Sekuru. zvinzana Arapashi yangu pasane tsiku yakuchosedwa pabzvintu. vakomana vachakupai zuva rekuzobviswa kwohurombwa Ngalelini ndimbano ayi. ivo Sekuru havasi ndivo vangataura Yamba dzira zvambachita. iyesu tinoziva zvatinoita kana totaura nhau iyoyo Wakhala ube mafana nzikuru tipe. hanzi hameno muzukuru kuti aona here kumwe kutaura aiwa Sekuru yavo ndima yafamba iyi zvakanaka izvi Tukeni tisangane tsiku yakumariwa pabzvintu. Timari utaenda kumare. Bzitsoka bzimare. zvakanaka iva zvikuru zvakanzaiva ngatisunungukei tisununguke tibude pamusuwo tichimirira zuva rokubatwa kwezvinhu jambwa munyama urwere ugone kupera paropa redu mushure monge zvinhu Zvakatwa chitabwino muzandumbe. zvikafambawo negwara kwaro Zapopule unazi. matambudziko yakapera iyemi mugozvipupurawo kune vakawanda kubatsirwa kwenyu kureva kuti munoema kuudza vamwe taiwa nesuwo matambudziko seaya tanga tiinawo akaperera kupi kwaNyangatayani ndokupupura zvakanaka Sudzukani uyo ayanganirira mina. Pane pandobvunzawo. taura tidzo Apa pamuzukuru uyu anogara kwarari. Ndiziva kuti pakubata zvinhu apa tichazoita sei nekuti isusu nana Sekuru vanogara kupindura. Ai mucheza nakapashi kuti. zvikanzi muchitaura navakomana vanokuudzai zvifambiswa sei zvakanaka
zvakanaka aitambanuke zvakanaka Hey,
rwekureini tive nemusha sevamwe vanava ndiro rwekureini tive nemusha sevamwe vanava ndashingirira ndatengawo mota ndadzakufara ndawana muya muri ndashingirira ndavakaimba